Ndamurumira kamona akashama. Amai akashama. Vundiri kupiwa mota ini handisina. Kana uchida news ziri up to date. Wangu Bahasha TV no the best entertainment TV. Kuba Kumaru TV. Mana yese Muzimbabwe Bahasha. Bahasha TV. Nyaya sezvadziri. Ndiri coordinator wemaini ndakalonga mitambo entertainment ndakalonga ava vanonga zvachinindi kufunga zvii kuma past to 11 12 the Saturday the Sunday musa 13 ndakabva ndasumuka vanoenda kutakishow usiku kwavari kuda kugara ikoko vandasvika kwekwe avanoti ndiri mudzimu wenjuzi avalari mune rima ndakunaposha patakishow panga pane rima ndikati nasi mudzimu wenjuzi uya wakuzoda chi rima vanoti ndiri mudzimu wenjuzi avalari murima nyangogumba ngobadza tochi kana kuti foni inoedzerwa inini seziva ndichizani mudzimu wanga da light ndakunosvika patakishow ndakasvika pane rima handitika ndakatanga surprise chi pandasvika ndanoka do ndiani ndini lifu kanzi iwo ingwa ndakakuramba ndezobodari ude chi kuno ndongorera mwana hapane murume aturi ari pasopa ari mumubama murume sana inini ndenawo zviripendi ndakazvibata vhura do amai akabata foni vakufonera sabhuku vakufonera hama dzavo zvakanyatsoona pakuita communication vakutora mari nemurume akati ona wau iwe wazoti chichichi kubva ndasinda do kubva ndapinda murume ndakamona akashama amai vakashama chandakagona kuita ndechekuti inini ndine nyadza ndeyazvo murume wabva kupi mandangoya nhasi uno naenda tiri sabhuku ndakana ndakati bebi chichi akanditi ayo tinokwenda sei tinokwewirana avandorara nemwanasikana vakabva kuti mwanasikana ibva muno kunorara kunext door ndakapinda unombozva kuti mukadzi wangu auya akanditi kubva manje so uyu ndiye murume wangu because ndakakuramba handiti murume ndipe zvinhu zvangu akapfeka kubva atora zvinhu foni chitupa trauzi nechishoti kubva ndipa ndakuda vadho ndikuzanye background yenyaya yangu kubva ndaverenga chi kusecha mbumu panga pali mayuthi ndipo pandakafika chinoka chitarusha pane mayuthi anga ari patrol kubva aungana vandavaenda twachiti pachiya nelight vandaverenga hapana chiri njirimo vandata chiri zvinhu zviya zvecovery exhibit vandaenda kubasa musa 13 14 mani ndaenda basa kusendi mande adzimai vakazobva NeChikomba kubva vaenda kukwembi kubva naona mbutanzi story kubva vaya kubasa vadaunisa mahandicraft zvikanzi iwo kaba mari ndikati ndakaba mari mumbakwana zvikanzi munhu wakona ari mutakishopu ndikati takishopu ndiani zvikanzi ndiye mukadzi uyu ndikati aiwa takishopu ndiyekutesa handitika zvikanzi mbatya zvawakatoa ziri kupi ndikati idzi mbatya achengera kuno kubasa ndienena ziri kupi exhibit kudaro abva atora chi mbatya ziyayo istory kubva enda nadzo kukembi musa 13 ndozvakaitika mambo saka mbatya dzakaenda ndakapa story akadzorera pakauya murume uyu amai uyu nemoti yastory pandakabvisa mbatya murume uya zvakazoya akapfeka musa 14 zvotori mbatya dzangu dzinogara amai avo mukadzi wangu ainge atiwatisaksho akabva mupfeka dzastory zangu neblue ndikati story unomboza hembe akapfeka chikomba ndeyangu here zvakadaro kubva ndakapa mbatya dzastory kubva aenda saka ndati ndeiyi kubva aenda saka ndakaona baba kuti ini semuadzimai wandikuletsa naye vanyaya yetakishop ikuti anoona kutakishop achibva kuimba imaini atinoona kutakishop ini chini chakutagira munhu anoshanda haisi kushanda ndiani wako ndiani wako waunogara ne ini handitolanelisa chinonsensika ino usafunga kuti ukundora chiseka mvuwa ndikuseka unzenza wako chitaura nyaya zvakanaka mukasi murume wako wakabuda muno mudare muri murume nemukadzi atezwa rakagara paseri apo kunyepe saka kutaura kuti chiwe kumira chii kukanseri nokuti unhu wako wakaipa zvete zvifanire neita kuta kuti wakatadzira ndaramba kuti utambe dare nemuranzi murume wandaigara naye don't play with us Anditi baba venyu vari muno. vari muno. Ndaireka kuti muno.
Chinogara. Nekuti akandiramba pamberi pavo vorashona pavo ivo takanoenda kumba baba wako akatishi uyu takamuka kuseni uyu tikaenda kwaSabhuku Musa nebhukuro racho umboondipo kana ndikada kufonera Sabhuku Musa mafungira angu kuudza zviro unotenga mafungira angu ada kupisa chihuro kuudza ndomafungira angu chimboteerera nyarara baba utaura uda kuramba baba vatakavatuka munomhari venyarara unoona kutanga baba atakuwari vanopenga vainzi vanombopenga ndizvo uyu akati nditengere stendi kana makazviteerera vanhu makazviginwa kwazvazvinebasa akati nditengere stendi muise zita mangu kuitira kuti vanozowanika that means uyu oyo mudhiga iwe hauna you're not after takatoenda tese kumusha kwavo tikatounganidza mari tese kumusha kwavo kunosakura pavo handizivi isu patakasvika kumba takaita 2 days zveshuwa obva ndepagukuro iri hanzi handikude ibva panapa takatosumuka tese kuinda nababa vangu tikaenda kwaSabhuku tikaenda kumapurisa ndiri kupiwa mhosva inini handisina takishopu ndeyangu ndomuma vakanditorera ndiri ndazvishandirei ndakatanga takishopu yangu muna Juni inini kumurume ndakaenda muna January takishopu ndeyangu ndomuma vakanditorera inini kana wasiyana takishopu yawo usati aiwa musada kundipamba inini aiwa nana ini ndakatorerwa kutachukumangu mira nditaurire mamba ndinovarumenyaro chitaura chingatikuudze mani kana muri vanhukadzi andikuvharisira badi kana simuri vanhukadzi nesemuzotinyadzisa mani mamba uri kuti nyarara mambo ilone ndakatora iyi ndichitogusa zvosali mushoko ukaenda naro kumbi aunochichidzira munhu yangu noise nayo riskam nyaya yako yakatangira kuti yakatangira kumapurisa chimboteere iwe zito laakatisiwa ndisati ndauya kuno teerera iye mama wakutaura shamwari musikana unemakore mangati 33 mudhara ikona waimudere waimudii ndaitomuda kuita mushanayi ukumushandisa ivo ndovarikutondishandisa vandoramba kangani baba waifanwa kuenda ndikupi wako washireni maifanwa kuzokuda ndenge ndisina mari sazokuva raiti rekupinza mumurume ndakaenda kwaSabhuku inini kwaSabhuku Musa ndikaenda kumapurisa ndikanopedzerana navo Sabhuku harambanise munhu avamborambanise vanhu ini ndakatosvika ndikati inini ndaramba ndandineta nekutorambwa ndandinetaichanawo ndakati nandaichanawo ane bp initoshunguruzuona babami shuta iwe shamari mudzoreresheni unzaiwe bigilifa mudala bigilifa mudala iya isaizi yako inini ndikuona mahosi zangu kuenda haumbo akoni chokwadi sisi iri biza ogare pasi shuzi munozodonha kugare pasi gare pasi munonyanoda kudausina wakaita zvinhu zvokutsvaga ka tedza kuda kushanda unoita problem chinyarara hapana chokutaura nyarara kana mamba vakusaraga vazotaura mani wanga washanda nguva iyo utazviiye pamukadzi shireniwo kuma kurambwa
ramba ita ndikuguma kuramba iwewe Amene mako. Kakusoi mama. Enda kubvunza ola kangenda kainjekta omaliza kuti takushop imwe. Amuna chini. Mune prozession mashop. Mati? Akainjekta o takushop. Enda kubvunza ola kuti tambaya. Aiwa mali ndokuti ise chini alaonesi Nakamshika na takushop. Ndisiri ndipano kuti ndibirwa ini. Nakamshika na takushop. Pandrapa kankani. Ipapa pandrapa kankani. Unitakura zvinhu zvangu ndisakana kumbonidira. NeChikomba chana kwa tirimba mangu. Kupinda mshopa chide. Yangu makambisa kanga apinda seimo. Anga pinda se. nandaza wene chinza isembele usero kana wane hunu chakutonga na 5 o'clock Iwe sisi. waona mkomana akasimba akachini munhu wangu asitani pachikwereti akasimba waenda kasinza kasimba iye mudhara iye angaiti isiko chini yogara usero ukwani uzvasizimise cheni sikawane hunu Vaida kumweta mari kana jimiwo uyu munhu angamisa nemudhara iye akasimba zvakaita uyu Mama wanataura utaure. Ausikuta respect kwa kutomba kama mambo utaure unongotaura. Upopota saka manje vanokutonga. simuka kuti vasera Vanokutonga. akakukreshwa zvarekeri. uyu mukadzi mbona musiyaye yo age yako ka nemwana uyu amusi kuenderana uyu mwana uyu iwe mwana nemumubvanda kuozinambuka mukana ndokutoka zvakanaka usamukona ndisita ndoda kutakura yako mandasi Varutaura kuno kumambo kudaira uri. sunga ndokona shuya uri mutombo runyarara unemuya wekugara izvi kuramba munhu unochemedza here kana misade kamutana ina ndichada nekuti ndaneta kungorambwa saka ndikuitei nemba yacho reti ndichikuti ndasindaramba unongotaura ka1 obva wanyarara nyarara ka1 mambo vati uchiri kudare kwete zvapera obva wanyarara ewe sisi ndakurambidzai kuramba muri mumba here anetisunungurwa here iwo zvaudai uda murume everyday uyo mumaini uyu koro anoenda 2 hours zvingaite garai mushe vako Yapera basa. indara yanogona kuita suicide zvakatokuomereva chimboteerera iyoka iwe pa 33 years waindire pamudhara ni 66 years vaindishungurudza vachiuya ndichivaramba ndakavaramba kafokesi kusvika nyaya yasvika kwasabu vakazoudzwa nasabu kuti chitora mukadzi wachona unogara neyokumba ndichivaramba vachingouya chete ndikuda mukadzi wangu sei akandida ndikuda mukadzi wangu ndopandakazogarwa neni pasi nekomiti zvika zvichienda umbonogara kwakostouponovandaenda ndovandaenda kuyakuona bati ndainogara ndichichema pavanotambira mari chachapo ini ndasakunombotopiwa mari takushopi iyo ndopavakanditora ndiri ndainohodha matemba majakezi kumozambiku ndichizviitira zvinhu zvangu but ezvinezvi zvinhu tasara veshe
kuti shoma asi vari kuti inini uimune mari yavo ndeipi mari yavo ndikuda inini ndainga ivava ndainga bebaranzini ndinofana kuita kuti murume wangu ndinomuziva here ini dai vasina kundipa gupuro ndasamboita izvozvo but inini ndakatozviitira kuti inini vandipa gupuro ndaenda kumapurisa tapedzera ndaenda kwasabu ndosaka ndakaita izvozvo nepasina izvozvo ndasamboita izvozvo ndaitomuda ndobva wakadizodzoka kuti mamba ndichada murume ndanga ndisina mari ndakangoti sezvo ndaenda kwasaguka pamwe hazvinazvo basi ndipo kuudza isisi mukomana kutenga mararana mamadai nemazvomana musiwo nokuti munoona tikupedza nguva kana anopotrera reduka ekutumenya isina basi isu tikutonga nyaya yemunhu ka asina kurongeka mupenyu uyu musikana uyu kwao yes ane risini kuramba murume kazvi wakamadana naye kwenguva yakadii makarara mese ndingatombozotorara naye hamuna zorara mese asi ndichinenge yekuita sei yekutorara naye nekuti iniwo uyu ndanga ndapedzera kurara neawa musi wa26 june musi wa3 june obva vanditakurira zvinhu zvangu pasina nyaya uyu ndobva ndagara zvemwedzi kusvika musi wa6 uya takaenda kumba kana kundibata kana kudii obva vavandiramba kuswera makwanazvo saka ini ndaitomuda kurumini ndaitomudira izvozvo ndakuda kuti kwemunhu ushirenza wanzwa upa ushirenza ndazvinzwa ndikuteerera iweyo ndinofamba newe maitiro auda kuchiti ndinokuti ubve murume wakabatsirikana chini pashere aiwa iweyo jimupe shere mudzi zvakumurambira inini uyu ndiri kukurambirai kundishungurudza kusandipa bonde mumba kusandipa mari kundishusha kundikira dho muchienda kubasa muchindipomera uhure hwandisina ndozvandiri kukurambirai pane chawadzidza upenyu hwako ndadzidza nyaya yeage nyaya yeage nepaunotorera munhu pane basa paunotorera munhu pane basa hanzi ndaitomuda murume and ndaitotoda kurara naye aida kusvotesa iwo but ndiye aita se asi ausiwo waita kai kana wakazona wakarwadza zvino mwoyo kwata usiwo kanye kuda waiziva kuti sita seka waiziva kuti sita semunhu iye kuti akamira sei waiziva ongoni mukana wacho iwo propati yako yenu propati yake yese ndakampa yako yechinaye two zvinhu zviriko kumba vanazvo zvese ndinambotakura mukadzi uyu kusanisa nemukadzi uyu mbawaganditi hanzi hakuna chako chiri kwani ane maspeakers achaishandisa kubhawa ispeaker one kuita vakatozondibvosera vachinotora unodirwa tsamba unopa samba utuma mupurisa wake unotora akaita noise unozomudai handiti musiye mwoyo haisi sensi yako kubaba pechipiri kupa tapshuka ndakanjidwa madam eloni maingona rona makabvunza kuti tapshop ari kunza akasesa mari kwaishanda ndopa namba 200 for the start but atanga kuti tapshop iye ali chibahwe inyemba namisa structure tapshop it was blown makambora mari sei zvavana vakuzivi mari remiri
tubvunze kuti chikuru chimai muupenyu hwako mashoko ndayanza unoziva kuti mukadzi yako agona kukuuraya. Upenyu hwedu isusu varume mumaoko momukadzi aunogara naye. You must be very careful. ndapinza unoshanda mugoti kamudare kulepo kulepo unoita basa ukaziva kuti mukadzi wako ari kuchita unoita basa ungoshanda here Efionikira dua. ishanje Waishanda. aiwa mwana makangasashanda Chicha wakabata chawakambona. Wachotondipa ugukura pando pandazvitanga. Kwete kuti pesa vaiuya nguva dzavanoda takapinzana gore rese. Vaiuya kana natumba kana namwani kana nechii. Kana pakuwa muna January hapana kana chawakabata. waita basa ende musaina iwewe muromo watora wazinza mari angakwamborasa here mari mali baba angakwamborasa here mari ndazvinzwisisa watozvitwa ise kumaererasi